The AND 2030 agenda have the capacity to destroy the 2030 agenda. This panic mode is evidence that zvikurongwa negrupu rana Tendai Biti vana Job Scala zvinogona kutibatsira senyika. These master planners of 2030 agenda, they are primed to disrupt and 2030 agenda. Anyone who shows no interest in 2030 agenda, they are ready to silence any voice against 2030 agenda. For everyone, every Zimbabwean who is against this evil and unconstitutional agenda of ZANU-PF, Mwari vatinzwa nomva varaiza vanhu vari willing and dedicated to fight this 2030 agenda, and these people, they are capacitated to fight this agenda and win everyone who is against this 2030 agenda. Let's come together and only give support to those who are capable and those who are capacitated to resist, to block this 2030 agenda. 2030 agenda have something to do with spiritual opposition against Zimbabwe. Nyika imwe neimwe ine mweya inoirwisa. Nyika imwe neimwe pane mweya unoirwira. Saka pane mweya unorwisa chakanaka cheZimbabwe. That spirit ndo iri kupa this selfish ambition kuma politicians so that they can keep holding in power. Everyone in their camp ari kutaura about 2030 and no one cares about 2026. Hapana uri kunzwa achitaura zva 2026, hapana ari kutaura zva 2027. Kana 2028 yacho hapana nebasa nayo. They are concerned about 2029 and 2030. Vane basa ne 2 years idzodzo. Pane a backup spirit iri kuvakonzera kuti vapushe for this agenda. The reason being, vanogadzira umambo hwavo hwekuti nothing good ku ordinary Zimbabwean. Ma resources including cash, vehicles, lands zviri kupiwa vanhu to support this 2030 agenda. Unofunga kuti chinhu chidiki. This is beyond what we are thinking. This is beyond what we are seeing. There is something bigger than what they are saying. This is a plan from the pit of hell. The devil is the initiator of this. But this is the good news, that we now have a group of people who are also determined to see Zimbabwe resurrecting. Let us support these guys. Let us stand with them. We need more of intercessors. We need more of prayer warriors.
You are praying for someone who is oppressing your people, your church members, your relatives, your fellow countrymen. You are praying for him to continue in power. Is that godly? Ndo zvine umwari here kuvanamatira kuti varambe vachitonga zvisinei nekuchema nekutambudzika kuita vanhu? Ndo zvine umwari here? Ngatibatanei, mumwe nemumwe achisapota nenzira yaanokwanisa nayo. Let's come together and support this group of people who are dedicated to push for better Zimbabwe. Aizi nguva yekunongedzerana nekuratidzana zvatinokanganisa zvakataurwa naApostle Chiwenga pamusoro pavachamisa. Mapoints wayo akanaka zvokuti kuti Advocate Chamisa must come out and apologize. Vanhu vakafa, vanhu vakasungwa, fungwa yakanaka, but the timing is wrong. Not now when we are fighting for a better Zimbabwe. Not now when the enemy is on his feet, balanced enough to push Zimbabwe to a ditch. Was the enemy has already started to preach destruction. Unonyatsoziva mweya uyu kuti vanhu ava vakabatana, there is power in their unity. Nekuti Mwari vanoti vanhu ava kana vakange vakabatana vachitaura mutauro mumwe chete, hapana chavanoronga vagokundikana. Izvozvo Satani anozviziva kuti hapana chatinoronga chigokundikana kana takabatana tiri munhu mumwe chete, tichitaura mutauro mumwe chete, tine same direction, tine same mind. United we stand. Dai vanhu ava vakanga vakabatana pana 2023, tingadai takatobuda kare muproblem yatiri kuchema nayo iyi this cruel regime. Tingadai takatobuda muproblem yevanhu ava vasingadi kuregedza simba. When you are united for the good, there is the Spirit of God. Hatisi kuda kupreacha disunity right now. Hatisi kuti ngatitsiurani, but the timing. Amungati muri kuhondo, iwe wobata pfuti yako against your fellow soldier nekuda kwezvinhu zvamakatadzirana. It's better azodisciplinwa but tambokunda hondo. Vanokwanisa kutaura navachamisa, invite him. Vanokwanisa kutaura nafadzai mahere, vanokwanisa kutaura navatimba, even vana the likes of Monzora, Maduku. Let them come together. We have my journalists are willing to fight for a better Zimbabwe. My journalists iwayo tikuti please come together and be like one voice. Vanhu vakaita sana Dara asisiri journalist wenzara ka, ndi journalist anoziva. Sapa mainzwa achibvunza uyu muzadzi mo precision kuti imi zvamaendesa bepa iri nagambako wenyu ukuku ko mamhanyirei, anyatsobvunza zvakanaka mamhanyirei, because ichiri plan yekupati iri kuita plani dzayo ze2030. Imi maakumhanya kuendesa mapepa kukoti
saka zvaaibvunza zviya kuti muri kumhanyirei, zvese zvaaibvunza kuti ko vakadai ko kana zvakadai, achiita kunge munhu wezano ainyatsoziva ndo zvichabvunzwa, ndo zvichadayirwa nezanu PF kana nyaya yazova kukoti. Saka aida kugara aratidza isu senyika kuti muri kuona here chitsotsi chiri papa, then isusu manje hatisi kuzviona, we are attacking him. Takumurwisa yeye watengwa wamuzanu PF, iwewo wakutya nyaya yekuti wakambosungwa here, amuone here vanhu vacho vanotya. Tinotori nemajournalist kwawo munyika, dai kuti tinokwanisa kungovasapota those who have financial stability, supporta iwo financially, those who can support spiritually, support iwo spiritually, those who can support physically, support iwo physically. And as one Zimbabwe, we are going to defeat the plan of the enemy. No weapon formed against us that shall prevail. We are conquerors, even more than conquerors. Victory is certain. Kana tikangobatana chete. Kulian TV, Team BAT. Asivanu achishamsika. Kulian TV, aichatzika. Saka subscribe, wozo laika. Nechawana zvisapa na chichazusha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say